Amen. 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 Ndinokudza mari wesungano kusvika kumabambo edu. Ndawanawo mukana wekuti nditaure evhangeri yamwari padaingatigadzira nekuti ndakaverenga mamwe mashoko orugwaro. Ndakanga ndichiona sedambe shoko rochitaura nezvevasikana vane gumi. Ndakazvitarisisa ndichida kutsvaka kuti ndione kuti chii chinofanirwa kana musikana achinge akamirira chikomba. Chinofarirwa nomusikana kufadza chikomba. Rugaranga remenezu. Chikomba chakanzi chichazoya pakati pedu ndiJesu. Iyeyi Jesu ndo unoti tiite semhandara dzinozvigadzira kana Jesu achinge ouya manje. Usvike takagadzira mahipisawo. Takaita vakadzi vakatsvinda vakakwanira. Ndo zvinofadzani. Jesu. Rugaranga remenezu. Amen. Regedzai nditaure mashoko awandichidewo. Dzimweni dzenguva pada evhangeri inongofadza unonga usina une nyota nayo kana nzara nayo asi unonga wakaguta uya hane nayo. Ndakambozoverenga mumashoko orugwaro anoti hanzi wakaguta unotsikatsika usvi hweuchi nemhaka yekuti wakadini wakaguta asi une zhara unongotambira nezvinovava nokuti unongoti zvii zvindiringane. Rugaranga remenezu. Saka chero evhangeri tichitaurirana zviya dzimwe dzinotapira dzimwe dzinovava asi nemhaka yezhara neshoko ramwari tinongotambira chero zvichidi nazvo. Ngarive nesu. Amen. Nawiri pano ndeya Pauro. Shoko rangu rinoone bhuku randakambodzidza rinoti Pauro wakagara paefeso kwamakore maviri kureva kuti netsika dzomuefeso wakanga wodzidini wodziziva asi evhangeri haina kunyorerwa kuvaefeso kwega ndinoguta kuti yakanyorerwa kana nekwatiriwo kuno kuzimbabwe kusvika kwedu kwanajeroko yakanyorerwa navari kuno kuti ine varume vakatumwa ari mutorongo kunzi fambai muchindosvika muchipapani pamwe papani panodiwa shoko. Rugaranga remenezu. Saka ndinoguta kuti evhangeri yapauro kuvaefeso yakanga yakafanira nokusvika nekwadii nekwatiri. Rugare. Amen. Nyaya iri pano ndaona sokuti inyaya yokutevera mwari pavana vanodikanwa. Saka chinodiwa ndechokuti ngatigadzirisei panyaya yokutevera nokuti kudikanwa takadikanwa nokuti rinoti hanzi vandakatemera ndovandakadini vandakada uye ndiyo ndichakudza kudzidzira kuti kuva pano kwedu kuno takapfeka purapurako kudanwa uye kudiwa kuti tive paevhangeri yani yamwari. Ngarive nesu. Amen. Panyaya yokutevera pane basa varume mufananidzira ndakamboita venyu inzwai vabvunde. Chinhu chidiki diki chinogona kuti chinobvisa munhu pakutevera mwari. Regezai timboti sepapi. PaKibroni hitava vaisraeri vakanyunyuta pamusoro pajehovha vakati Mozisi tarisaone kwawakatibvisa uku takanga tichidya riki zina mavisi takanga tichidya zvinhu zvaizi zvinhu zvakanga zviri paupenyu vakanga votaura zvenyaya ichi yenhomba. Munopaona chinhu chidokodoko chakangovatadzisa chokukara chenhomba chakavatadzisa kuti vateverane vatevere mwari. Rugaranga rive nesu. Inzwa jehovha zvavanzidza kuti vataurire kuti ngavaende vafambe rwendo rwezuva rimwe chete kurutiro rwekumabvazuva rutiro rwekumaviri vafambe kuti zvezuva rimwe chete vachinonga zvokuta vagodini vagorya. Jehovha vanozotsamwa manje vanoti vari pakudya vasati vamedza vangotsenda koga hanzi vakakandwa rufu vakadini vakafa. Kana munhu akanga ari pana Jehovha asingagoni kutevera akanzvengeswa kutevera mwari nekuda kwechinhu chimwe chete Jehovha vanogumbuka vobva kuti usati wamedza zvaunotsenga vogadzira rufu pamusoro pako. Tinongozorarama tichiti tino munhu pano asi munhu wakatodini vakafa. Rugare. Paulus woti hanzi asi zvakanga zviri fuma kwandiri asi ndakazozvirasha zvese zvindikazviita marara. Rugaranga remenezu. Pauro waireva zvinhu zviri mukati mavanhu asi zviri mukati mavanhu hazvidini hazvibvi. Ike zvino tine vamwe vamashekete madhara ari atinawo pakurarama kwedu vakatopenjeniwa kumabasa kwakauya kumushawo asi vakasiya vatengera girlfriend kupi imba kupi kuHarare uku vari kuno kwanenge vachingorangarira kuti ndosiya sei upombwe nokuti ndine imba yatakatengera girlfriend ripi kuHarare kambuzuma. Paurosi kana achitaura zveshoko rokutevera mwari unoti ari pamusoro pokuti kudai vakadzi nevarume tadini. Ndakamboverengaro shoko raPetro rinotaura pamusoro pavakadzi ndoda kuzondodzidzisa vhesi rokwa22 richitaura pamusoro pavakadzi vakadzi midziyo iri fureje kana ukapinda mustoro zviya zviya wakururamisa ukapinda muchitoro usina kutenga chinhu ukaona chakanyorwa kunzi fureje
chinonzi mubati kuti excessive care nekuti chinogona kungopudzika anytime. Saka vakadzi vakadzi mudziyo mudoko mudziyo refresh out. Tifana kuti vabate zvakanaka nekuti mudziyo inori inogona kungopudzika. Ah, vafara vakadzi. Rugare! Amen! Verenga, vese rokwa 22, ndoda kudzidzisa kuna vakadzi. Nokuti Paulo aitaura zvokuti pakutanga wakati tere Mwari nokuda kwokusiya rudo upombwe netsvina. Nechepakati nepakati ndobva kuti titevere Mwari nokusaingonyengereka vafunde pavhesi rokwa 16 paya. Ropa 6, musangotauswa zvona mashoko asina chii, asina maturo wati kana tagona kupasa ipapo tigotiwe kuti vavatevere vanhu vaMwari. Asi nechekumberi mberi kwatisati taenda kusvika manindu, kune shoko rakanga richifananidzwa Jesu Kristu nekereke, richifananidzwa kuti Jerusarema kwazvo nambuya maka. Rugare. Amen. Verenga, ndamanyira mberi kwebhuku. Yeko verenga mashoko ebhuku. Iya. Bible 5 number 22. Iya. Pa 22. Eh. Imi vakadzi. Iya. Muzvise pasi varume venita ivo. Iya, mira ndipodudzira ipapo panotirashawa zvino zvinji. Ndakanzwa vanhu vachitaurwa zvavakadzi vachava chavo. Vobva votuka-tuka vakadzi vachiti, wanhingi wakawanikwa asiri mhanda. Asi zvauri vabhuku zviya varume. Dzidzisa mudzidzisa. Kana zvichinzi, vakadzi ava vade varume vavo chavo chaivo. Handi munoziva kuti mbuya maka vanhu vanouna vavo varamu vangirini. Varamu vavo kana vachindionani vanonzi, kana zvikanzi vakadzi vaJerusarema navaramu vanodini? Vanosumuka. Vanenge vachisvita kuti vakadzi vani? Vajere. Shoko rinodzidziswa pari dzidzi kumura mubodo. Rinodzidziswa kuna mbuya vamaka mukadzi wangu rinoni mukadzi unodini? Wangu chaiye chaiye. Yes. Takutenda mudzidzisi. Rugare. Zvino Bhaibheri shoko raMwari rati, hanzi vakadzi vari vanoti vakudze chii? Vakudze varume vavo chaivo chaivo. Rugarangaro nesu kureva kuti baba mukuru asiri murume chaya chaya wani womukadzi wangini, munun'una asiri murume chaya chaya womuchi womukadzi wangini. Asi hazvisi zvinoitika here kuti ike zvino mukadzi wenyu imi unotonyanya kutofarira munun'una wenyu kudarika imi? Yes, nomuzukuru dzidzisa yakanaka zvokuti verenga tiite zvishoma shoma chemi yeko verenga kubva pataisira ya Zeza munoita kunashe. Hanzi mukudze varume njacha sezomuita kunani? Kunashe. Ike zvino kana muka wadza pasi. Mukati ndada kuti tizenda kukereke mambo ndigadzirira chimukofura makonzo. Mai vanoti handichamiriri zvino chechi yadini? Yaita. Asi ivo vanonzi Mwari vanomanyira kundoda kuno kwavahungwe kunoku. Mwari iyeye vanofanira kuti vagoda iniso kumuda kwavanodini? Ndakutendai. Rugare. Amen. Matiri makazara mamemory card wapunde. Izvezvi zvanditori kwenyu kwamazunye zviyazviyazvi. Ndozvanditori kana nokuno. Chingoripo ndechokuti kare handitaiwa nezvimakaseti zviyazvi zvimatridendi zvati unobaya chimwe chinhu chegirini yotanga kurira. Chingoripo ndechokuti ndibaye girini kuti ndigorire basa rangu. Vaiva munozoona vachisvika pano muchiita basa rokutsiurana nokuti nai mamba vingapani kuzoita upombwe here. Bodo ndozviri pamemory card yavo. Rugare. Amen. Ndakambotaura ndikati munoona varume kana hanzi Paulos achifamba wakazombosvika pane imwe nzvimbo yamadzimai yavakanga vachimuka vachindonyengetera zuva nezuva. Ndobva vasvika panomwe mukadzi wakanga achiendapo zuva nezuva ainzi Ridhia waendawo paidzidzisana vakadzi vachidini vachinyengetera mukana negoga. Asi Paulos wataura evhangeri hanzi Ridhia unokorongonywa mweya wake naMwari. Jesu unopinda mukati maari. Hanzi evhangeri ndobva yamutendeusa nobva vati ini ndatendeukani kana muchitoda chiuya muchitogara pano pangu chii muchibva pano china kutotaura chii evhangeri. Kana Jesu asati avhura hana yemunhu munhu aagoni kunzwa evhangeri yaMwari. Uye zvechandafarira ndechokuti Ridhia anga agara achiita navamwe kunodii kundodzidza. Saka kana ndisikati chine ndichitaurwa evhangeri yaMwari ngatisati tisakatendeuka tiri maZioni. Chero imi muZioni makapfeka purapura munofanira kutendeukawo futi. Amen. Rugare. Amen. Asi yakareba asi. Dzidzai. Nguva yechiri yangi. Verenga. Yeko verenga number 23. Ya. Nokuti murume musoro womukadzi. Ya. SaKristu womusoro wekereke. Ya. Ye amene ndiye muponesi womuviri. Ya. Yepa 24. Ya. Asi kereke. Eh. Sezvairi pasi paKristu. Ya. Vakadzi ngavadaro. Ya. Pazvinhu zvose. Ya. Varume vavo. Ah.
kuputsa ugaragara lezo kutuma asi handizi kuti ndikavatuma vanoda here asi kana vakasaida manje vanakuda ivhangeri amen vana mai handi munofanira kuti muzvise pasi pavarume uye mukudzewo varume vaso kukudza kunoita kereke vechikudza Jesu ugarangara lezo amen ndikazati mukutaurira zvinoitika pa zvazvinobetsera vapfunde kuti mudzimai wangini ave pasi pangini munoziva ari kuti kana ndikamira kezvino ndikatatavara zvisingabviri pano asi mukadzi wangu akangeri akangozviita tsika yekuzviisa pamusoro zvatajaira kumba kwedisu akazviisa pamusoro pangini kana chero ndouya kuno kuivhangeri inoparidza haina basa tiende bhareta rugare munoona chine vamwe vanofungidzira kuti pangu kungesanzwi kungova pamusoro pomurume kumutaurira kuti vadza pasi nhasi hamii ndikudhibha yehovha oteera obva kuti ndokuzviisa pamusoro koga kana ike zvino kana ndikange ndichitatavura pana ndiri panapa mukadzi wanga ari kuchitendeko mukadzie wakazvisa pamusoro pangu yes wakakumhurai allright mirai ndimbokutaurirai chimwe chinhu kana inini mudzimai wangini akanditi munongogara henyu navamudisi asi hamuzive remi kuti vamudisi vaivaya muri vakuru kwavari vaya ini ndikaritambira shoko iroro ndatojega mukadzi wangu nejegi kuti ave pamusoro pani rugare munoziva here vamutsvaga kuti madzimai edu kune mamwe watotanga dare nyaya dzatakatamba kukongres ke zvino kumadzimai ke zvinodzidziso kuti dzakazara kudarika vasina kutenda varume rugare ngatitsvage jesu evhangeri yamwari kuti vanhu vagoona chii vagoona upenyu ndatini ivhangeri yamwari ndinoitaura kuvakuru ndichitaura kuvakuru ndinoitaura ndine uchenjeri hwamwari nokuti kana nyika chai haina kuidini haina kuzvinzwisisa nototaura ndichitotya kuti inokuvakuru handibatiri kuvakuru rugare ngaruve nesu chibo ndiverengera 3 vhesi rokwa 7 dzavavhipi rugare ngaruve nesu amen dai mwari vatibetsera zvese zvinotuma zvese zvinotuma kuti vakadzi vade kuzvisa pamusoro pedu zvisavabata idhimoni unoziva madhimoni anongobata pakurarama kwavanhu ike zvino ndikati varume meseni varume mese mese mafoni enyu ese ngauye papapa ndobva toti vachihombe chimboimbai mapumangozi tobva toindirwa nomuchangano baba ndiri mwana wako mapumangozi yozarura denga foni zhinji dzinopera kuita madhimoni kuumburuka namadhimoni oupombwe vanhu vari kupomba mumafoni garive nechita chamupiverenga 3 vhesi rokwa 7 dzavafiripi yei mwetsamba ya vafiripi 3 ya vanamba 7 ya werenga 7 ya asi izvozvo asi izvozvo zvaiva pfuma kwandiri zvakanga zviri pfuma kwandiri ndipaurosi waireva pamusoro pezvivi ndakati ndiko kurasikirwa hako paurosi nobva wati uku ndokurasikirwa hako nokuda kwakristu kwaive kurasikirwa nokuda kwani pakristu kureva kuti munhu unogona kusiya zvivi achiita zvokuti uri kurasikirwa noupenyu asi nokuda kwakristu munhu unofana kuti ari kutizvo nechii nezvivi rugare amen pamberi ye kuerenga namba 8 ya hongo hongo zvino kwazvo ehe ndinoti ini ndinoti zvinhu zvose kurasikirwa hako zvivi zvatinorangarira zvivarume zvi kurasikirwa hako ya nokuda kwakunaka kwakuziva kristu jesu izvo chinotiita kuti tiite sokurasikirwa inyaya yekuti nokuti takada jesu vhesi ishe wangu ya wandakarasikirwa nezvinhu zvose jesu tinomukudza nokuti ndishe wedu watakarasikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake nokuda kwake ndikazvidza marara nokuda kwajesu upombwe hutuka kuenda 5 nenhamba 19 muzvinhu zvese zvakataurwa paya takarasikirwa zvose tikazvita marara nokuda kwokunaka kwakristu amen Amen.